and this. Yes, can comfort. Oliver. Yes, come. Yes, Nana. Yes, come. Yes, come. Yes. Wakuhamba. Wakuhamba. Hey, comfort. Wakuhamba. Eh? Wakuhamba. Akutiza wena mazano. Antiza. Ari right. Unobiwa. Apaanza kufanana kuti ndebasiya. Hey, comfort. Fekeza makilasi. Hey, comfort achena. Me watsinzina magrasi mo. Comfort kwanza murapa, hanzi mora. Hanzi mora na mama. Hanzi mora na mama. Hanzi mora na mama. Apa wakunda uchishiba manje. Hanzi mora na mama. Isi zuva. Ayo akunda shiba pane zvanga ari paya. Akusara pazuva ifamba, uyi pakufamba here. Eh? Ye comfort. Ulibo. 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 Apanya zotarisisa. Memory ringe chita ku refresh out. Ndo izivira ku PVC. Ndo izivire PVC. Asala kutaura. Andaizira mama. Mama. Awakura. Ubacho kasomboye. Wakamzomboya. Kuno. Kawani. Pa birthday. Alright. Pakauya une present yeyo pa birthday. Wakati nyama cheese. Kunyama mukamfutu nda nyama. Vanozoti anadzo dzakawanda achambokura Unoona pama. picture kuti asi vakatoitawo zviri kuti nditenge nyama inodyiwa navanhu vakagonawo zviri naniwo pane zvavaingoita zvokuti chiwacho wachifamba zviya zviya saka izvo rugari nani ndanoda kutofunga pamwe iko zvinochiitira kuti uzati wakugara nemukadzi wova vakanzi varoore handiti vanga sina uroora osaka havadzitori kusvika varoora iyo baba vacho kana vadziperekedza ndo pavanonorora yeah, because nzembe dzinogona kukanganisira saka kuti varoore manje pane hazviiti munenge muchine chidima mumba hazviiti esi comfort vanofanira kudziperekedza kumazacho comment nderipi rako raunyazoziva iwe rako charo nderipi comment comfort vaitomboramba kunyika chiro mukaramba kuenda munambogara paufezi nenhumbi kuti kati munofa mwari womutora uchazoendesa ndiani vana vadika uchazoendesa hama yenyu itatoa zvinhu zvinoendesa ndiani mufanira kuendesera mune mari shoma asi chiro chakakosha kuti muendese ndizvo izvi asi utano hwavo huri sei mazuva ano zvichakatoda vangodaro chii vanoshaya chikafu here vakazoenda kumapirisi mazuva apo tatozingura nedoro mazuva acho vayo vakumwa manje rinovawedzera zvedoro racho manje rinovawedzera doro diva vatoenda kumapirisi mupota mutaura navo kana vauya iva tindei kumapirisi manje vachafa vakaregera mukadzi kusvika mukufa ivo havana basa nazvo but kavafanira kunge iko zvino vakadzisa dzidziso kuti mukadzi akafa nazvo comfort ndakushungurudza nai ana akatoataudza kuti mwana ndinotoenda naye manesi akatoti every 3 weeks uyai naye kazi ana chinhu kati izvozvo sekura tizviziva kwe vanototi kai hana chinhu vakazvizivirepi vakazvitarisepi mutemo yavo iyo kuitira ramangwana ndizvozvo kwe kuzoti kwai hana chinhu vakazvionepi vachazomunyepera vozozva mangwana kuti mwana une chirwere
kana vatana chirwere vanenge vachiona kati vanenge vachiona vanenge vachiona yane mwana pana zvavari tiri kutsvaka kude kuona ndizvozvo saka ina ndifanga kupikisana navo ndinofanga kupinda chete ndizvozvo chaizvo ndizvozvo ivo ndo vachazonita kana azonzi hana mukaona vazoti chirega kuuya naiko zvizvi muzoti mwana hana iko zvinoona vachiri kuti rambai muchiuya naye endai ndivo vanenge vachitoziva kuti every 3 weeks uya naye izvozvo pandakabva apa vakatoti chiuya naye after 3 months uye naye vozoti chiuya naye after 6 months then vazoti chiuya naye maybe kana zvatoveraita pasina mutarambeaina mupikisani navo bhozi ndo vanoziva zvavanenge ita pamwana kamu anzi kuti vanoziva marwere vakaite mai ake here vanomaziva here izvozvo vanenge vachingobhirivha kuti munhu akaroyiwa zvati mai ave mwana uyu iyo vanenge vachibhirivha kuti munhu akaroyiwa munhu akatofanira kuroyiwa ndozvanenge takatobereka mwana weitorwara svika kumukufa havazi kumbogara vambopona mwana wabuda saka kuchipatara vana chavanomupa comfort vanongomutisa vodzidzikira here ari raitu havana chavakamomupa kana ari raitu pozizvezvi zvakatovhechivhikira pera kuti chiuya after 3 months ari raitu vandangocheka kuve sure but chiri right ichi uri light iwe uri light chirwara tikatozwe fulu 2 or 3 days yatopera hachiri right makatanga topuwa zvimwe zvimishonga nezvichichi hana atori right hana changoipa mainde kuti izvo zvanenge achingoziva kuti ava ndivanabhodhi vangu vese ava ndimama vangu vanditeti vangu ndo zvega zvitoripo hana zvimwe pamuchatozotoenda kumudza chikwanda ndoshokeka mukuti ichi amaona kusika iko zvinenge achiti ndiye last bone pano zvega ende baba akafuta vanomuda but musazonyanyisawo zvemaicomfort munokanganisisa vamwe vana vanozokura chikuvengai nditokuudzai nditokuudzai chokwadi musazonyanya kuita ani munoti ndiri kutozviona ko vana venyu ko vana venyu wese vanenge vachitozviona kuti kubva zvakauya uyu mama vachina basa chinge senge chilasibonje chimwana chinenge asichopika chiri kukura pachinenge chikuya chichitonda ndindofange ndiri kutogara pamakumbo ndofange nchidai ndinge nchidai pane uyuzvo ichinongoti uyo mudika azivi chicho chenyicho anti mukuzviona yatove competition apa iko zvino achiri mudiki asati anyatso understanda zviri kuitika mudiki anenge achingoti asi mama pamwe mwana wamama but nekufamba kukwa paanozokura vanotauraka pazvichatangataurika akuziva zvokwadi mudzore pesi munodzora pesi notokura muchitonzi kuzototuka uyu anenge achitukwa zviri kuitika pagomora handi zviri kuitika pagomora zviri kuitika pagomora kuti principal lamini nemudzimai wavo vari kuda chivaida chitedhi chechavakaadoptawo mumaraini kudarika wavo wakuseka ndari kuzviona kakapesera kuti hamunchidi pano ndakuenda akatiza pamba handi makawana mwana wenyu munyuwani ina handisina basa attention hamuchandipi akungopa attention mwana wenyu wamakawana akatatiza akatangoita zvekunoita utsotsi mustreet andimaona zviri kuitika mugomora zvinotoitika nzimbotaura ina comfort izvo manje mwana anenge his comfort elicheicheikamu etsinana beauty mwana beauty inotora mapambasi ake kusure kwemotikari ndikukubhurira oti kunyari kumurowa haungamurovi semwana wako upi ndati mwana asiri wako manje munotorova zvakafanana because ndozvine zvichionekwa nevamwe vana kuti sitiri kurowa stereki yasi kurowa stereki pari kufamba sei yavhurika kozi mwana asiri wako yakamurovera dai panzi vanhu vanoti onai mai vaya vaimbomutorere mwana uyu haumbomurovi kudai ndi wako asi vana manje vanozoti wonoone asi mai vapa letsopa mwana yakaya ari mudiki vanotonyazozanwa nabeauty ava vadiki uyo havazii kana nabeauty vakazazarasawo muromo chidzanjadzao chikuru chipamwe baba voenda vanotoenda naye woenda naye baba vacho kuindepi mukuru uyo vanombochifunga pandokomusakasisi wavo kupi anozogara vanozotumirawo here kana sipo mwana anozotambura manje ivo asingatumiri uyo ari mudhuze uyu kumusha kunonesa kuti munowa kuri nani kumusha kunonesa kumusha
maita basa. Atakutenga mahombe okakuti last Maita basa. takutenga mahombe kuti ati akundaona yachikura mapages aya. Iwo anogara mapamba. Anogara ka? Kapa ndakapotodla zvaunenge zati anawo. Hano ndawe nyakawanda kuti ndatoziva kuti anawo mapamba. Ona. Aya ana nana. Unotaka unapaka tulimbo muti nana. Nana. Ndimaita basa majuma mama. Ine nikiki zvinhu zvakaninga nga zvewinter uko. Majuma mama. Mama yana mteno unawo. Mama wanoshereketa. Tapinda muwinter kazvo. Ubva ndicharisa mwana. Mama anoshereketa ona. Mucheno wauya una mucheno wa mama. Umo uchiripo mucheno. Mucheno, mwana anocheneswa. Mama toka birthday zvikanga. Uyu ndo wangu ere. Una mai wake uyu. Zvikazi na baba pana sisi kunza kuziregeredza ukuthi zvese. Mafa ngoda matengera mwana emuze birthday. Zvanzi kaina kaenda mpepo ngazishaiwa. Ndakaseka. Ndizvakaoma. Mabetsera. Instagram futhi. Chimbofamba katiwona. Chimbofamba tiwona imbohamba. Chimbofamba tiwona. Imbohamba tiwona. Famba tiwona. Famba tiwona. Chimbofamba tiwona. Ande famba. Ande. Famba kwenda kucreche. Famba. Ande. Akatosika. Ndeze pamintoni. Akatosika pagete. Ndeze. Uya. Comfort, hands uya. Telefone. Anza telefone adeti. Anza telefone. Anza telefone. Uya. Uchine hope shwa. Siso aranetsa. Tuone. Ande. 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 Uya, ande. Ande. Wakufamba shu. Wakufamba zveshu. Aiwa. Wakufamba nananidzi. Wakufamba watitaridza. Ndakasara kwenda kuchikora. Watitaridza zveshu. Come. Comfort. Kumana uya akandipi maini nake wakaenda. Wakarorwa waya. Yesu. Unakatia bana wakatorogwa. Wari kuizvezvo. My comfort. Kuma yakuzopisa magereza vanhu vari ndambokudza kuti muri kukazira satani mako yakuzopisa magereza vanhu vari baba. Guhwa kairi zvindora tiri kumanyira zvinogara pasi. Paita guhwa. Wati vakarogwa ipo pa 2 minutes ziya vakauya. Vatagara nawo. Bamuni ndiki kachuka. Nino murume wenyu. Wandaimbofunga kuti mwana wenyu kutanga. Ndio vakarora. Ndio vakarora. Havana kurona pa ukama here vana. Patori pa ukama. Nei Jesu. Nei Jesu. Wakatoita connection patakatoenda kumusha isusu. Paya wakasara panapa. Ndo pa wakatoona napa. Wakatotiza zvuva unonoitotiza. Aita numbe. Asina. Kuno kutiza yakadi ngokudza ivi ndakuinda. Ana kutaura. Ana. Ndende. Ndakuinda ku. Katoti vhiki racho ngakusitona mvura muno mulaini redu taichera mvura kunext. Ovatora bhara rake. Apa watora hemba isa mubhaketi. Mubhara mu. Bhara robva rasiwa kukona uko. Munotenda kutext toenda. Beauty motera. Sisiwa uyu vaende pimbo. Vaende kumvura bikutoiswa kamandiro vatera. Ngati mai kune bhara rega kuna munhu adiri papa kadiri apo. Kwapinda mbakutasa kuna shairi. Saembe dzavo dzakaisa mumbhara. Kutiona hamuna hemba hamuna chii. Ndizvo zvamunoita here pakutizira kwenyu? Ndakatoseka ini. Hamutizira kwenu zvamunoita here? Semunhu akasina nhumbu imi maifanwa kukudza ichokwadi. Ngasitona nhumbu. Angasitona but izvo zvinenge wawane nhumbu. Akatakarewo. Aifanwa kukudzai kuti mai comfort inini zvikuita ndidana nabamunini pano.
saka ndakudi vakuti chiuya kana anaputaura saka akazoendesa here tsvakirai kuno haasati mai zvavasati vauya vachiri kumusha mai vemwana ende vana ava vachiri kumusha ariko kuizvizvi vana vasikana ane vasikana shuwa sai vakarogwa nabamai mumbota muchidzoredzerawo kana zvaitanga apa mai andito akamutora apedzawo chikora kuti dai ungamboshanda zvongosvika nekuenda kumurume kana kutoroka anoshanda pi mubamai izvizvi security agare piko izvi kuizvizvi padhuze nepataigara panext ndopa akasara chigara vakatobvurawo yavo takshop sezvo aive neni andi aitengesa stereki aitori knowledge yetakshop ande ana mota mama pedzakadhaka kamu ndi mwana weasikana chakato vakatororwa asi vanouya havo pano udofo vanopota veiuya saka waisiya bhara rangu kodera kabiwa waidii ndimakakubvunza nokuonda unoti haizvozvi unotoona shasha yakutofunga dai ndakagaranga kuti namoko munhu ngabva pitorwa yakororwa kuizvizvi ndizvazvandotoneseka nazvo ndatoti ndikazvitaura hangu kuda mukatoti vamwe da ndiri kutsvinya kuti shuwa ungabva pitori yava kuzokororwa kuizvizvo naimi ende vanaka hei ndozvaakada zvinoti ngatichi iwe comfort iwe iro zita racho yakunda achiriziva andoriziya iwe comfort comment baba vanenge vachiti comment vatomutirova inoenda kunonhonga matombo kuda kutema eya ndakurovawo anoona kune vakomana aizoenda nepi mudhara wacho ndo zvibhakira baba vake mudhara dube baba ndiyo zvibhakira vaya wakabva kurova munhu last month munovaziva kule vanga wakarova munhu ndikule venyu chaivo chaivo kule chacho saka mwana uyu yamainyuzve saka semusakachingeti mwana uyu bamini murikadzi satani ndambokudzai nai mwana vene guri nemi maikapoti mwana iwo ndamboti chiipa ndamboti hanambodzi bamini mzukuru satani mazviona ka nai bamini kuma musikatauri kuti mwana kapoti hama dzenyu manda wese hama dzangu andambokudzai ndini chibaba chemanda uyu itori hama yangu manda wese hama yavo mwana hana hama hana zvochiona vanoti munyatsokuneka asi bamini shome msheya ima mchona ti mwama yangu bho mabva tabva vana pamwenda munofanira dhiwe moti mwana ari bho tabvako mwana ari bho zvambe muchitoita tabvako mwana ari bho tamuona ende bamininika zvamunoreya munhu naimi aiwa manda wese hama dzangu mukapinda mizo izvese ndini chibaba chemanda after ndabaning stole ndini the second kutaura nhasi mwana akufamba kuti mutara dhiwe kadiwe zvibhakere ndivanotomuziva ende vanototaura shuwa chaizvo taigara muizvo izvo ndive fight vanhu vesangodhakwa 2 mabhiya zvatotanga anogwa chaiko anotogwa zvokumira chaopera akarova munhu akamusemura musoro achirova nei ane nharo murume nevhodhoro doro kusemura karume kwakaya mukadze kamboya ndambokazama ndokamamisa anomuda kubata zvene masutu makuseni veivhura shopu masutu chovha abata ivo yakati nozodhuweni kurovha vari 2 nemunhu wani saka chinhu saka ibhodhi ayo chorova saka ibhodhi ayo chorova chimunhu chiya munhu wacho akaite kuurayiwa zvene vanhu naizvibhakira izvozvo munhu wavo mutwini wavo wavene mutwini ingari matwins akarohwa akabayiwa nevanhu vakafa ninyaya zvibhakera muibveizewo daikuise zvekuzasuviriwo saka imba yezvibhakera usaenda kukumwanangu comfort we rebuke that spirit in the name of Jesus, spirit of fight. Yo ndibamiyondezo muziva kwaiduyo yezvibhakera vanotomuziya samwe mukadzi achinairo kwachikwara padhume wakanyarara asi muro vanhu mutwini wacho ndo anga ari ma1 ndiwe akanyarara uya
uya wanyara izvezvi pamutwini wacho ndoanga ari mawani ndoanga ari mawani ndiwo vakasanyara mama akafanana naye identical twins ndoairova mukadzi asingapedziki kasina kurova mukadzi eigwara kudaro ndoonoova angasingapingurukana wedhiwani nemukadzi ichi chakura ichi uya pano iwe musoro pangu Mathias Melly yes nodena uya pano nodena uya ukasauya ndikuenda naComfort ndikuhamba naComfort ukasauya uya pano Comfort wazobva watarisa kuti ani noenda toenda anoendawo toenda kaComfort toenda uyu tongoenda wehambo nochemo tinotonosvika tikatoinda chaiko cheko hambo chemo chemo angoda kana azongofunga fesi yamai vake apo napo ngoti Comfort ndisvakoma tagara isu chirega itindi urikutomunetsa zvake chirega itifambe isina Comfort hai ndongosvika ndozati ndime muripo hapana kwamunomboenda ini ndongozviwira nengozati muripo hapana kwamunomboenda nenyaya yetakishopi yenyu nemakazvigarika ndinozviziva izvozvo good Comfort good usavarazi mwana aita Comfort kwana bito ngare nochikoro waendizwa ndizvo wanda nasojambira vaenda mangwana sanda mangwana anovati pamwedzi 3 days chete pamwedzi 3 days si chikoro chacho hakuna zvichikora hakuna wakatoenda so kuti waenda nhasi kuvatsvagereka chimwe chikoro vana vakagara pamba mwana ari kuchikoro izvo so vatsvagere chimwe chikoro kuma 2-3 weeks asingaendi kuti pamwe kashoma 5 days pamwe sadziti kumadii vatsvagira kuti kozi kuchikora kwacho vakati uye macho mashoma maklasi mutsvakere chimwe chikoro vatsvagire chimwe chikoro kuchikora kwavo kunonesa kunotonesa havatodzidzi zvokuti vanodzidza ende kuenda kwacho vanotenda but malevhi vangu vatochaisa vatsvagire chimwe chikoro vatsvagire chimwe chikoro vanenge nesikofu hazvitori nani mongotara nemunhu nesikofu kuti ndipe discount but vari muno mundoona sokuti ndizvo zvakatowanda vana vanotogara vatoripo vandoona kuti vanotoenda but kuenda kwacho kutoti kaenda nhasi unotombogara futi but education yevana yakakosha maicomfort musateedzera vamwe education yevana mwana akadzikura asina kana kudzidza anozoita ipa upenyu ndokuotemba nevarume kuizoizwa saka kwanya vanotodzidzawo daily vanoda chikoro chekwanenge chiti vakaenda nhasi vojambira mangwana but ani vari kuvhara nefriday next time takatowana matsamba ekuti vakuya everyday back to normal vakuya everyday apa pacovid vangu vachiti vakaenda nhasi mangwana vorega mumwe nhasi kuenda vasikana mangwana kuenda vakomana vachida asi starting from pavari kuvhura musi wa5 vanenge vachienda daily waya Friday vakovhara vohura musi wa5 May ndizvozvo aiwa vatsvagire chimwe chikoro maikamfani musarelaxana kuti muri kuona vamwe vana vevamwe vanhu vakagara mudzimba muti vamwe vari mudzimba sikadai venyu ndevenyu vana ite vana i2 ava vakuenda kuchikoro iko zvino itai kuti vave neupenyu hwakanaka vave nefuture yakanaka munoziva muchasvika pakukura imi mochembera handiti machembera muchazofunga mana ivava vasikasenge vava ivo vana vana beauta ndovanenge vakuti mai vedu zvino kana asina chikoro nti mai vedu mari chichibva kupi akakura akadzidza akafoira zvake form 4 asi anenge apedza ke form 4 ikako handi anowanawo zvaanoita paupenyu ndakatofunga kuvaendesa kumusha zvingatove nani kana chienda kuchikoro zvitori nani zvitori nani nekutanga vachienda kuchikoro zvitori nani noti bakamfuta vanogara vachienda avo kumusha aiwa zviti chero chikoro vachadzidza chazivei aiwa ngavaendisei kumusha kwacho vanodzidza kuzvitori nani mosara yenyu nevadiki 2 ava vechikoro vaenda ati uya mwanda kureshuyo vasarai nevadiki 2 ava
ava vaende kumusha then kana mazova holiday womada kuvatora muvatora vowe zvikoro zvikavhugwa vodzokera vaindisei Mwashima makutoona aziso vaunotarisa mbotazoba munina ambowatarisa kambotarisa motarisa hamako hambotarisi naita sama yako iyi mazvionashi unotarisa azachibaba chimandau chiriti riboere msaya msaya arimanotosekera arizati msaya regai tifambe nai kamfotisi tayatambotandara basa mationa mayakotiona nditi oendesambamana amona mafamba agoreresi anochova because iko zvino kana ari pamba kudai masikati chiro penti munomutengera totomutengera zviva penti ndazvoita akomana ndazviona ndazviona penti chaanopfeka rakapfeka kareji kayandi handindinaye kareji nakamfoti handina namathias mary handindinawo ndiparamba kwazonimhorusa panapa kuenda kamfoti nemotikari handimbondinaye kamere uyo mathias naye kareji handindinawo waramba kuzondimhorosa iwe kareji newe mathias auye ndiyo orit chiimba tiwe imba chimboimba mathias mero yazvakotiimbire good mathias very good mathias zvakoimba iwe tiimbire imba dziimba nziyo muti kudi kune ndau ndizvoimba imba yatasa chiimba chimba imba imba kanhako zvamunoimba kucreshi imba aukoni akwaita serious kuti famba aukoni kuenda kuchikoro kucreshi amuimbi aukoni kuimba mamba dziterere kafu uda kuimba uda kuimba isifonera ikureni imregai tifambe iso edu regai tifambe ndokuvigira maswitsi andinga mathias ndikudzoka ndakaenda ndokuvigira maswitsi ako usamupiwo ikareji usamupi handei handei zverifu handei akasiya mamako handei tikugwina unoti chii handei handei ndarasa roko handei chaita kakugwina munoti chii chashuka ehe ndosimbi pavamapamba kuna kuvhanga utotoinda chaiko uyo tomati vanhu utotoinda yana pressure anogara nehama yake ipi hama yacho chaiona anogara nehama yake sekuru vanovara mhosva yasekuru vavo handei pindai vakasiya mukadzi eifa asina hambai achigwasha zvipatara zvemunozvingadhuri zvinenge zvisingabhadharisi hambai achigwasha chaitwe kuti vakaguma vakabatwa iyi vanoziva vobwe asi rehama vafanira kupota muitaura navaende kunouna ndokuti vazonogara nevana kozi vakagara chete zuva razvinouya vanoinda vanoinda ende muindi racho unorwadza kana usina mapirisi pinda handei hambai hambai vakatomwa mapirisi vatoita new life yavo yakatonaka hambai kutoita makore varipo hambai varida kupinda totoinda iso toindaka hambai bye bye mama bye kana pressure wena bye kana pressure andisika tukatachamela mwana
Bye bye. Bye. Bye bye. Bye bye. Kana. Tatoenda tikatodzoka. Tinotoenda. Regai titenderere dai kudzoka. Mirai tione kamushemeri. Right, hande itione. Totenderera apa. Chibvu chagwadziwa. Aiwa kare chisagwadziwa kosha. Mwana wakutoenda. Ndi baba. Sagwadziwa because iwe nana basa newe. Amini hande zvenyi. Audi. Driver ka hande. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Iti bye bye. Iti bye bye. Iti bye bye. Au itizoenda naye tikaenda naye bamini achemu. Kana pressure. Aritoda kutoenda. Yeah. Bona? Te bye bye. Av. Ti bye bye. Macho iginowiwa isakwenda isi. Maiginowiwa ande. Tatoenda isi. Ene mwana yana kana pressure shu. Kana shungu. Tatoenda naye isi. Tatoenda. Ndomabigwa ndiwawanewa ya. Nekuda mota. Moto inda mukatoyesonda. Mukatonozvikonogara. Kuda mota here. Mune muchitowirirana ya. Towirirana ndi? Muchitowirirana here. Akunoziva here. Anoziva. Anondiziva. Chidriver akabata wakati steering. Oh. Take the anointing of driving. Let's go. Take the anointing. Hande. Hey, take the anointing. Comfort. Take the anointing. Let's go. Tichimbonawo nzvimbo. Handitika. Tichimbonawo nzvimbo. Hande. Vam vam. Vam vam. Ichazinoita chidiki chikuru chamami munokwanini. Chakanyanya. Mutone mbedha asi ndofunga abikirimo. Akabikira imomo. Ndobikira kuti. Ndoshopiri kuvakanganisai. Ndoshopiri kuva disturb. Somalia. Mela. Bona. Asa pa ichechi kuda kwa. Chichike. Yeah, inogona kunge iri chechi. But pasina door apo. Tofunga turi dining nje. Isitepera kwako. Hey, Comforty. Comforty. Come on. Comforty. Bamni, line rinoguma pariteni rotena. Rotena. Kana rikaguma todzoka.